The Republic of Zambia aiwa yajamuka mashoko akatagwa na President Yapindura Mnangagwa ine meeting na Putin aiwa President vekurussia vatira mashoko kuti aiwa mashoko akaita kana move rakaita richakonzeresa diplomatic crisis kana kutambudzika aiwa muregion make kana munyika yeZimbabwe. Sapinda mashoko ataugwa aiwa na former na activist wemunyika yeZambia noti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Noti chipinda pana pa the news ausanyira vachiti Zambian political activist Joseph Kalimbwe says Zimbabwean President Yapindura Mnangagwa's remarks on Lusaka's foreign policy during his meeting with the Russian President Putin a few days ago are inflammatory and may create a diplomatic crisis, disturbing the peace that has existed between the two countries for a long time. Mashoko anatagwa panapa na Joseph Kalimbwe achiti aiwa mashoko atagwa na Mnangagwa ku Russia kana unosika pawo kwakaita aiwa kunokonzeresa diplomatic crisis, kunokonzeresa kutaitena kana kuwedzera tension pakati pema member states pakati pe Zambia ne Zimbabwe. Noda kuti izvezvi ma countries awakutofila insecure. Sachimotodze mafungiro enyu nokuri pamusoro pemashoko a Joseph Kalimbwe. Pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu aiwa musanga no subscribe like chinotina on the bell icon.